Iwe shamwari, ini ndinonzi amai Nhutsve, ndina mbuya vaNyasha. Nyasha inherera hana amai. Saka iwewe kana uchida kufa, ita zvauri kuita naNyasha. Kana uchida kuti ndikuuraye, imbobvunza, imbofeya kuti mumvurwi mune vanonzi amai Nhutsve here. Ini ndinouraya. Handisi kutozombokuregerera ende uri kutoenda pasi. Ibva waudza vabereki vako kuti mukandiona ndafuma ndakafa, ndaurayiwa naamai Nhutsve vandiporomisa kuti ndiri kukuuraya. Wakapusa stereki, wazvinzwa? Unoda kukanganisa mwana wechikoro. Iwe wati unonzi Ronald Gwaze, McDonald Gwaze, urimbwa inomuswe, satanyoko. Ndoda kukuuraya. Ndikukukwirira pamusoro pegomo kumakwiro. Ndoda kutokuuraya chete. Ndokuti ndizvipedze. Ndinotokuuraya, uri kutoenda pasi. Enda uri kufa wambopenga. Uchapenga 6 days, wazvinzwa ka? After 6 days uchatanga kubreedha mututu. Obva wazotanga kuchema nomusoro, haumuke. Ndakupa warning. Ende ndiri kukuuraya, handisi kukunzwira tsitsi because wandirwadzisa.